Salutations to those who are young and young at heart. Oremi, Madamfo, Enyi, Salam alaikum, Hola, buena gente, Bonjour, legend, Linja, Dumelang, Murigaboto, Muliwanji, Murigaboto, Makadin, Karibu, Mwakaitawani, Munotambere. Welcome to Blackview SDA online platform. This is a place where your soul will find rest. Did you know every Wednesday and Friday at 6:15 p.m. we have consistent midweek prayers? Not only that, during the day from Monday to Friday, if you need a soulful song, please tune into our platform and indeed you'll find rest for your soul. On Sabbath, which is Saturday, we have services from 8:30 right up to 6 p.m. What do you expect to find? We have got the church at study, Sabbath school, music, it's story time. Even our little ones, the children, will find solace on Blackview online worship platforms. Yes, not only are they going to receive a powerful sermon for them, but including the songs, and they'll sing the songs of Zion in the comfort of your home. Yes, you are waiting for the power hour as we receive the beautiful words, the wonderful words that come from the Word of God. In the afternoon, we have got powerful discussions, not only for the young, but even for the old, as we prepare this journey on this planet Earth before the sundown. Yes, there is a sermon that will usher you into the new week as you listen to God speak to you. What are you waiting for? Tell your friends about it. Don't forget to join us on YouTube and Facebook. Like our page and subscribe to our YouTube channel. God bless you as we meet on Blackview online worship platform. Nobody can stop me. Don't you wanna go? I'm going there. Nobody can stop me. Wanga wayenda kuna Jesu yerem wasambwa muropare nyenye unosimira mutawake ere wasambwa muropare nyenye wasambwa muropa roherere nyenye moyo wako wakachena oyere wasambwa muropare nyenye unofamba naye mazuva ese wasambwa muropare nyenye unozorora kuna Kristu ere wasambwa muropare nyenye wasambwa muropa roherere nyenye moyo wako wakachena oyere wasambwa muropare nyenye kwambo ashika unochena here wasambwa muropare nyenye wagatirirwa dzimbateku benga wasambwa muropare nyenye muropa roherere nyenye moyo wako wakachena oyere wasambwa muropare nyenye rasanguwa iyo inesitema usambwe muropare nyenye kunetsime iyo inowerera sambanyi muropare nyenye muropa roherere nyenye moyo wako wakachena oyere wasambwa muropare nyenye wasambwa muropa
muropa roerere nyenye. Moyo wako wakachena oyere wasamba muropa renyenye. Moyo wako wakachena oyere wasamba muropa renyenye. Moyo wako wakachena oyere wasamba muropa renyenye. Ndawana shamwari yakandida isingaziwi akandifuwa nerudo akanisunga kwari. Moyo wangu wasungwa nepfundo rora kasimba Jesu ndiri wako ini uri wangu narini. Ndawana shamwari yo shamwari yakandifira andi upenyu bachete asi akazipira jendi nazo andi zangu ndaka muchengetera moyo simba upenyu zesende zake narini. Ndawana shamwari akapiwa masimba ese kundichengeta munzira ino enda kudenga mbiri kupenya yokuti indisimbise gandirinde ndisewenze pambe rindo zorora. Ndawana shamwari inemutsa idinerudo ndimutungamiri kwaye ane zero nesimba kuna iye anondidandino wana masimba korufurunga kurire ndiri wenyu narini. Ndawana shamwari inemutsa idinerudo ndimutungamiri kwaye ane zero nesimba kuna iye anondidandino wana masimba korufurunga kurire ndiri wenyu narini. Kuna iye anondidandino wana masimba korufurunga kurire ndiri wenyu narini. Korufurunga kurire ndiri wenyu narini. Zuva ivadiwa vateereri, tinoda kuchingamidzai mukati mechirongwa chedu chemukati mezuva ranhasi. Tiri pano from MSU SDA Alumni. Toda kutenda Mwari nemukana wavatipa tive nenguva yekudzidza shoko ravo. Tichafamba nedingindira rine musoro wenyaya watogona kupa mazwi echirungu kuti the new birth experience kana kuti kubarwa patsva. Ndo uchanga uri musoro wenyaya wedu. Tisingapambadze nguva, tendere tive nenguva yekunyengetera tisati tapinda mukati mechidzo chedu. Ngatinamatei. Baba vedu vari kudenga, namuponesi wedu Jesu, ongwai Mwari nemukana wamatipa wekuti tidzidze shoko renyu zvikuru sei maringe nekubarwa patsva. Tinotsvaka imi Jehovha kuti musvike mukati memwoyo yedu, mutisandure tigone kuva vanhu vanenge vabarwa patsva. Tinokuongai kubva zvino nosingapere, tanamata. Amen. Toda kutenda Mwari. Tichatanga kuverenga vhesi rekutanga rinobva kuna bhuku ravaroma, varoma chapter 1 vhesi ya 18. Verengai munhu waMwari, varoma chapter 1 vhesi ya 18.
Pavhesi ya18. Yes, vhesi ya18. Nokuti kutsamwa kwaMwari kunoratidzwa kuchibva kudenga. Nekuti kutsamwa kwaMwari kunoratidzwa kuchibva kudenga. Pamusoro pokusada Mwari kose nekusarurama kwavanhu. Pamusoro pekusada Mwari kose nekusarurama kwavanhu. Vanodzivisa zvokwadi nokururama. Vanhu vanodzivisa zvokwadi nekurarama. Da kuti mubate pfungwa iyi vana vaMwari. Kana Bhaibheri richitaura pamusoro paMwari rinotiudza kuti Mwari rudo. Amen. Zvazvinoreva ndezvekuti Mwari havagone kuzosanduka kurega kuva Mwari vane rudo nekuti pane zvaitika. Saka Bhaibheri pariri kuti zvino kutsamwa kwaMwari kwakaratidzwa kuna vanhu vose vasingade Mwari nevasina kururama vanobata zvokwadi yaMwari mukusarurama. Rinoreva kuti murudo rwaMwari Mwari vanogona kutsamwiswa. Bhaibheri riri kubuditsa mhando yavanhu vachatsamwisa Mwari. Zvikanzi vanhu ava vanhu vanobata zvokwadi mukusarurama zvakare vasingade Mwari. Regai ndikudzei vanyori vara rinoshandiswa neBhaibheri rechirungu rekuti ungodliness ndo rinodudzirwa neshona richinonzi iro vanhu vasingade Mwari. Asi zvarinoreva chaizvo ndezvekuti vanhu vanogara vasina Mwari, vanhu vanoda kurarama vasina Mwari. Saka Bhaibheri riri kuti iro hasha dzaMwari dzakaburuka dzichiratidzwa kune vanhu vose vanoda kugara vachirarama vasina Mwari, zvakare vanhu vanoda kubata zvokwadi yaMwari mukusarurama. Da kuti tiverengerwe vhesi rinotevera richititambanudzira zvakamboitika, chimiro chakambosanganikwa nacho Mwari pavakatsamwa. Tione kuti kana Mwari vachinge vatsamwa vanoreacta sei, Mwari kana vachinge vatsamwa vanoita sei. Verengai munhu waMwari. Luka chapter 17. Luka chapter 17 Vhesi ya vhesi ya 26 kusvika pa28. Sezvazvakanga zvakaita mazuva aNoa ndizvo zvazvichaitawo namazuva omwanakomana womunhu. Yes. Waidya nokunwa vanhu vaidya nokunwa nokuwaniswa kusvikira zuva rakapinda Noa muareka. Mvura zhinji ichisvika ikaparadza vose. Mvura zhinji payakasvika ikaparadza vanhu vose. Regai ndikudzei vana vaMwari, pari kutaurwa neBhaibheri Jesu ari kubuditsa pachena kuti zvakaitika panguva yakatsamwa Mwari mukati meneme nguva vanhu vairarama life as usual. Zvikanzi vanhu vaidya nekunwa. Regai ndibvunze vateereri kuti pane chakaipa here pakudya nekunwa. Zvazvinoreva ndezvekuti vanhu ava vairarama a normal life asi vairarama vasina Mwari. Dambudziko harisi pakudya, dambudziko harisi pakuita business, dambudziko riri pakurarama tisina Mwari. Saka Bhaibheri riri kuti mazuva aNoa zvakatomboitikawo zvavanhu vakararama, asi vanhu vakararama manormal lives asi vakararama vasina Mwari. Zvikanzi kudii pamberi neBhaibheri? Pavhesi ya Pavhesi ya 28. Sezvazvakanga zvakaitawo namazuva aLoti. Waidya nokunwa, vanhu vaidya nekunwa, nokutenga, vanhu vachitenga nekutengeserana. This is business. Nokusima nokuvaka. This is commerce. Kana tichitaura mavara echirungu ndo zviri kuitika mukati mezuva ranhasi. Life as usual. Vanhu vachirarama samararamiro avanoita mazuva ose. Asi chii pamberi nevhesi? Nomusi wakabuda Loti muSodhoma. Kusvikira musi wakabuda Loti muSodhoma. Moto nosuferi zvakanaya. Moto nesuferi. Mira henyu munhu waMwari. Ndoda kuti muhwisise chimiro chikutaurwa naJesu vana vaMwari. Jesu ari kutaura kuti pairaramiwa Mwari pavakatsamwiswa vanhu vairarama life iri normal. Regai ndikuudzei kuti hapana chakaipa kurarama life iri normal. Hapana chakaipa kuita business. Hapana chakaipa kurarama life as usual. But kana life as usual ikararamiwa pasina Mwari paipa. Zvikanzi nezuva iro Mwari vakatsamwa kusvikira musi wakaburuka moto. Chokwadi. Da kuti muverenge Genesis taverenga tikanzwa pamusoro paNoa, tikadzidza pamusoro paNoa. Genesis chapter 6 verse ya 5. Regai ndikunyeverei vateereri, kana Mwari vakambotsamwiswa nelife iri usual inoraramiwa pasina Mwari, nanhasi inovatsamwisa zvakare. Kana vakambotsamwiswa nayo Mwari havachinje zuro kana nanhasi. Chinhu chaitsamwisa naMwari nanhasi chinovatsamwisazve. Verenga Genesis
Genesis 6 pavesi ya 5 Genesis chapter 6 verse ya 5. vesi ya 9. Yes, Vesi ya 5. verse ya 5. Zvino Jehovha wakaona kuti kuipa Zvino Jehovha wakaona kuti kuipa kwavanhu kwakanga kuri kukuru kwakanga kuri kukuru panyika, chaizvo. nendangariro dzekufunga kwomwoyo yavo Yes. dzakanga dzakaipa bedzi nguva Yes, dzose. yes. Verse 6. Verse 6. Jehovha akazvidemba Regai ndikunyeverere vateereri. Kana pane chinhu chinogwadza ukaona kutadza kwako kwadembesa Mwari kuti ndakamusikire uyu, kwaenda kunzvimbo isiriyo, kwaenda kunzvimbo yakakwiririra, kwaenda kunzvimbo isina kujairika, Mwari havafane kurigreta kuti ndakakusikirei. Regai ndikudzei vana vaMwari, patinopinda muzvimiro zvakasiyana-siyana tinoregretesa Mwari. Mwari vanorigreta kuti munhu uyu ndakanga ndamusikirei. Zvikanzi kudii pamberi nevhesi? akawane shungu pamwoyo pake. Mwari vakava neshungu pamwoyo pavo. Vesi ya 8. Vesi ya 8. Asi Noa vakawana tsitsi pamberi Regai ndikudzei paJehovha. vana vaMwari, Mwari pavanotsamwiswa kune vamwe vanowanirwa nyasha naMwari. Zvikanzi mukati menzvimbo yakanga yoraramiwa vanhu vachirarama sekunge kusina Mwari, vanhu vachirarama vasingade Mwari, pane akawanika akanga akawanirwa nyasha naMwari. Zvikanzi Noa wakawanirwa nyasha naMwari. Zvikanzi ngemhaka yei? Vesi ya 9. Vesi ya 9. Marudzi aNoa ndiwo. Marudzi aNoa ndiwo ayo. Noa vakanga ari munhu Noa wakarurama, wakanga uri munhu akarurama, asine mhosva asine mhosva. mumarudzi ake. Noa wakafamba naMwari. Mira ipapo mutendi. Zvikanzi Noa waiva munhu akarurama. Chakaita kuti nyasha dzinhonge Noa inyaya yekuti Noa waiva munhu akarurama. Zvanzi naRomans chapter 1 verse ya 18, hasha dzaMwari dzinoburukira dzichiratidzwa kune vanhu vasina kururama. Asi Noa akamira ari pake ega. Chikonzero, Noa akanga ari munhu anga akarurama. 2 Peter chapter 2 verse ya 4. Pavesi ya 4. Verse ya 4. Nokuti kana Mwari asina kurega vatumwa vakatadza, Nekuti kana Mwari asina kurega vatumwa vakatadza, asi wakavakandira mutataro nokuvaisa kumakomba erima, yes, kuti vachengeterwe kutongwa. kuti vachengeterwe kutonga. Vesi ya 5. Verse ya 5. Akasaregawo nyika yakare, Yes. asi wakaponesa Noa muparidzi wokururama pamwe chete navamwe vanomwe nguva yaakawisa mvura zhinji panyika. Regai ndikudzei zvitwa nevhesi vana vaMwari. Bhaibheri riri kuti Mwari havana kurega vanhu vakange vakaipa zvikafanana zvakadaro. Pane nguva inouya, pane nguva inokwana, Mwari achatonga nayo. Zvikanzi muenzaniso watiinawo ndewazvakaitika mazuva apera, kuti vanhu pavakange vatadza, kutadza kwavanhu kwakura, Mwari vakatsamwiswa nazvo, vakaponesa Noa nemhuri yake. Zvikanzi kudii pamberi nevhesi? Vesi ya 6. Vhesi ya 6. Akashandura maguta eSodhoma neGomora akaita madota. Chipomirai. Ndakuti mudzokorere vhesi ya 5. Vesi ya 5. Vhesi ya 5. Akasaregawo nyika yakare, Yes. asi wakaponesa Noa namarudzi muparidzi wokururama, Yes. pamwe chete navamwe vanomwe, Yes. nguva yaakawisa mvura zhinji panyika, Yes. yavanhu vakanga vasingadi Mwari. Yevanhu vakanga vasingadi Mwari. Ndabva kutsanangurira vateereri ndikati vara rekuti kusada Mwari ivara rinoreva vanhu vanoda kugara vasina Mwari. Saka Bhaibheri riri kuti iro hasha dzaMwari dzakasvika munguva yaNoa. Mwari vakasarega vanhu vanoda kugara vasina Mwari, vanhu vanotsvaga kugara vasina Mwari. Hasha dzaMwari dzinoburukira kwavari. Zvikanzi kudii nevhesi ya 6? Vesi ya 6. Vesi ya 6. Akashandura maguta eSodhoma neGomora akaita madota, Akaita madota. akatongera kuti aparadzwe. Yes. Akaita kuti chive chiratidzo kuna ivo vachagara vasingadi Mwari. Kuna ivo vachagara vasingadi Mwari. Hamusati mapedza vhesi, ndoda kuti mubate pfungwa iyi. Pane chinhu chiri kufanana munguva yaNoa, pane chinhu chiri kufanana munguva yaLoti. Zvikanzi chinhu ichi ndechekutsamwa kwaMwari kunoburukira kuchiratidzwa kuna vanhu vasingade Mwari. Kwatati iko kusada Mwari kuri kurehwa neBhaibheri hakusi kusada Mwari, asi ichimiro chavanhu vanoda kurarama vasina Mwari. Saka munguva yaNoa vanhu vakada kurarama vasingagare naMwari, Mwari akatsamwiswa nazvo. Munguva yaLot the same happened. Vanhu vakada kurarama vasina Mwari, hasha dzaMwari dzikaburukira pavari. Zvikanzi kudii pamberi nevhesi? Akasanangura Loti, Akasanangura Loti wakanga akarurama. Zvikanzi Loti
anga akarurama. Ndoda kukutondedzai kuti pataverenga pamusoro paNoa tadzidza kuti Noa wakawanirwa nyasha nekuda kwokuti anga akarurama. Zvikanzi zvimwe chete kuna Loti anga akarurama. Zvikanzi kudii pamberi? Wakanga afa neshungu nokuda kwomufambiro wouteya. Regai ndikudzei vana vaMwari. Zvanzi neBhaibheri, Noah was righteous. Noah was godly. Zvazvinoreva ndezvekuti kudii? A person who is godly is also righteous. Munhu ari godly, munhu anoda kugara naMwari, munhu iyeye akarurama. Zvikanzi izvo Lot panguva airarama mairaramiwa nezvivi. Zvikanzi Lot akanga aine shungu navanhu vairarama nezvivi. Munhu ari righteous anobatikana nevanhu vanoramba vachitadza. Amen. Zvakadarireiko mukati mezuva takurarama mukati mezuva ranhasi vateereri? Vekuti vanhu vazhinji vanoti vari kunamata, vanoti vakarurama, vari kupromota zvivi. Sure. Chechi yaifana kurwadziwa, chechi yaifana kushaya mufaro nekuda kwavanhu vanoita zvivi. Daniel chapter 9, vakaiwana sei righteous ana Noa? Vakaiwanepi righteous ana Noa? Ana Noa kururama vakakuwanepi? Rega tinzwe Bhaibheri rititambanudzire pachena kuti ana Noa kururama vaikuwanepi. Daniel chapter 9 verse 7. Verse 7. Verse 7. Haiwa Ishe. Kuri kwamuri. Kururama kuri kwamuri. Asi kwatiri isu kunyara kwezviso zvedu sapazuva ranhasi kuvanhu vaJudha nokuna vagere paJerusarema. Mira zvenyi ipapo. Sure. Ndoda kuti mubate pfungwa ito neBhaibheri. Bhaibheri riri kuti kururama ndekwaJehovha, kururama kunogara kuna Jehovha. Saka secret yaizikanwa naNoa naLot ndekuti ndiwane kururama kwaJehovha mutendi. Ndinofana kuti ndigare naJehovha, nekuti ndikada kugara ndisina Jehovha chinhu chinowanika pandiri kutadza. Sure. Saka vadiwa vateereri, regai ndikukokere kupfungwa iyi. Mwari vanotsvaka vanhu vanoda kugara navo. Ndosaka muchiona Bhaibheri richitsimbidzira kuti kururama kuwanikwa namabasa, even nemurayiro, asi kururama kunowanikwa nekuti munhu atendera kugara naJehovha. Ndizvo vateereri, ndoda kukukokai mukati meino nguva, ndoda kukukokai kuti muve vanhu vanoshuwira kugara naJehovha. Zvazvinoreva kana Bhaibheri richiti kururama ndekwaJehovha, rinoreva kuti God is ever right. Mwari vanogara vakarurama. It is his nature to be righteous. Zvazvinoreva kana Mwari vakakuti simuka ubve ipapo uende. What he said is right. Zvazvinoreva kana iri nature yaMwari kuva munhu akarurama, Mwari havareshi. Zvazvinoreva kana Mwari vari Mwari vakarurama, pavakati usaita upombwe havana kuresha. Pavakati rangarira zuva reSabata urichengete rive dzvene havana kuresha. Pavakati usave nevamwe vaMwari havana kuresha. Pavakati uremekedza vabereki vako havana kuresha. Pavakati usauraya havana kuresha, nekuti havasi Mwari vanoresha. Mwari is ever right. It is his nature to be righteous. Mwari havareshi vana vaMwari, Mwari havakanganisi. Zvinotsvaka vanhu vanotsvaka Jehovha asingakanganisi. Dai Mwari vatibatsira, dai Mwari vatiitira zvakanaka, tava vanhu vanoziva kuti chatinofana kuvavarira mukati mezuva ranhasi kutsvaka Jehovha. Handida kuti mari yakaipa, handida kuti kutsvaka mari kwakaipa, asi tsvaka mari yako una Jehovha. Kana ukatsvaka mari una Jehovha, hama yangu, hautenderi kutsotsa mumwe munhu. Chinokutendera kutsotsa mumwe munhu inyaya yekuti unoitsvaka usina Jehovha. Zvingani zvawakaita nayo? Chibondudzawo iwe muteereri kuti zvingani zvawakaita nemari yawakatsotsa, nemari yawakatsvaga usina Jehovha. Mwari vanotsvaka vanhu vakarurama. Zvanzi nemubhuku ravaRoma, hasha dzaMwari dziri kuburuka dzichiratidzwa kuvanhu vemhando iyi, vanhu vanoda kurarama vasina Jehovha, vanhu vanoda kurarama upenyu husina kururama. Chikonzero vararama vasina Jehovha. Zvazvinoreva ndezvekuti ukangodzamara wasarudza kurarama usina Mwari, the automatic thing kuva unrighteous.
munhu wese anotsvaka kurarama. Rega ndaure nevadikanwa vateereri varipo pano vanoshingaira kuda kurarama zvakanaka vasina Jesu. Vanoshingaira kuda kurarama zvakanaka vasina Mwari. Vadiwa vateereri, hasha dzaMwari kana dziye dzoratidzwa dzinoratidzwa kune vanhu vanoda kugara vasina Mwari, despite the fact yekuti vanogona kunge vari kuda kushingaira kuita zvakanaka. Saka hazvitsvage kuita zvakanaka, zvinotsvaga kurarama uina Jehovha. Regai ndikukokerei vana vaMwari, tichienderwa kuvhesi riri pamberi. Regai ndikukokerei kuti Jesu unotsvaga. Murume anonzi Adhamu unoti Mwari vamusika nemufananidzo wake, akafanana navo, anosarudza kutiza Mwari. Bhaibheri rinondibudisira pachena kuti unoti wabva mukutadza, zvinonzi neBhaibheri wakatiza pamberi paJehovha. Ndokuita sei? Ndokubva atanga kuzvifukidza mbatya. Rinonzi waisona mashizha. Vari rechirungu rinoti apron. Ukazviverenga kuchirungu unofunga maybe vaipfeka maapron anasi, but vakange vasikapfeke jira, vaipfeka mashizha. Munoziva necheshizha imi? Shizha rikatsva nezuva rinooma. Saka zvazvaita ndezvekuti mangwana nemukadzi wake vaibatsirana kusona chikadubura, vobatsirana kusona brauzi, vopfeka, asi zuva paraipisa vaisara vashama. Saka pavaishama zvakachaka Jehovha kuti aburuke otsvaga Adam, where are you? Zvikanzi naAdam, Ishe ndakawaivoisire nyiri, ndikatya nekuti ndakaona kuti ndakanga ndakashama. Zvikanzi ndianiko akakuudza kuti wakashama? Regai ndikuudzei vadiwa vateereri, Satani aripo kutiti kana tichinge tatadza tinofanira kutiza Jehovha. Satani aripo pakutiti kana tichinge tatadzira Mwari tinofanira kutiza pamberi paMwari. Saka Adhamu akakonfyuza nyaya, akafunga kuti dambudziko rava pakushama, iro dambudziko rakanga rava rekuti akanga hapa pamberi paJehovha. Amen. Saka vanhu vachararama vachitiza hasha dzaMwari, vanhu vachararama vachitizira muna Mwari. Ukasatiza hasha dzaMwari, hama yangu, unofanira kutizira mumaoko aMwari. Ukasatiza hasha dzaMwari uchasangana nadzo. Regai ndikuudzei vana vaMwari, nhasi unototaura pamusoro paMwari ane nyasha. Nyasha dzaMwari nemawandiro adzakaita dziri so justice zvekuti kana mutadzi adziramba dzinomutendera kuti waramba. Mwari havamanikidze munhu. Saka zvazvinoita ndezvekuti kana Mwari vachinge vatipa nyasha, Noa kunzi awanirwa nyasha wakava righteous compliance, akabvuma kufambidzana naJehovha. Ndosaka Bhaibheri paranopera pataverenga chapter 6 rati Noa wakafamba naJehovha. Zvazvaireva ndezvekuti Noa paaita a daily encounter naMwari, nyama yake nemwiri wake nekarekta yake yaishandurwa zuva nezuva. Noa uchifanana naMwari. Tati karekta inonzi righteous haisi karekta iri common amongst us as human beings. Chimiro chaMwari chinenge chakubuditswa mukati memunhu. Saka zvinotsvaka munhu unomira naJehovha kuti righteousness inge ichibuditswa. Matthew chapter 3 verse 13. Zvino Jesu akabva Garirea. Akasvika paJorodhani kuna Johani kuzobhabhatidzwa naye. Jesu auya ari kuda kubhabhatidzwa naJohani. Zvinoitika chikomana chadedera. Zvikanzi kudini chikomana? Verse 14. Regai ndikutondedzei pana chapter 1 verse 29. Anoti chikomana chasvika. Zvikanzi heino gwayana rinobvisa zvitema zvavanhu. But now mukomana asvika ari kuda kubhabhatidzwa naJesu. Zvikanzi kudini? naJohani. Verse 14. Asi Johani wakaedza kumudzivisa. Zvikanzi naJohani hazvibviri. Ndini ndinofanira kubhabhatidzwa nemi. Yes. Ko mouya kwandiri sei? Verse 15. Ndoda kuti muhwisise chimiro chikutaurwa. Now Johani ainzwisisa zvairehwa nerubhabhatidzo. Saka paari kusangana naanoponesa zvinomiririrwa nerubhabhatidzo, ari kuti Ishe ndimo wandiri kutotsvaga kuti mundigadzirise, ndimo wandiri kutsvaga kuti ndigare nemi. Zvikanzi naJesu kwete.
zvikanzi kudii pavhesi ya15 vhesi ya15 asi Jesu akapindura akati zvikanzi asi Jesu akapindura akati kwaari chirega hako zvino chirega hako zvino nekuti saizvozvo zvakafanira kuti ndipinde nemubhabhatidzo kuti ndizadzise kururama kwose. Taverenga shoko raMwari katibuditsira pachena. Hasha dzaMwari dziri kuburuka dzichiratidzwa kune vanhu vanoda kurarama vasina Mwari, kune vanhu vanorarama upenyu husina kururama. Zvikanzi naJesu Kristu pano nditendere ndipinde mumvura kuti ndizadzikise kururama kwose. Regai ndikuudzei vadiwa vateereri, zviri kurehwa neBhaibheri hazvisi kureva kuti rubhabhatidzo rurama kana kuti rubhabhatidzo ndokuwana kwedu kururama. Halo, Bhaibheri pariri kuti rega tizadzise, Jesu asarudza temu riri propa rekuti kuzadzisa. Pane vaigona kuzotemtiwa kufunga kuti zviri kunzi naJesu dai akati ndokuti tiwane kururama. Vazhinji vaimhanyira mumvura vakanorurama. But Jesu waihwisisa pfungwa iyi, unogona kupinda mvura ukabuda wakadero. Pane vakafunga kuti umbavha uchasara mvura, vakapinda mumvura vakabuda vakadaro. Saka nyaya haisi pamvura, nyaya iri pana Jesu unoponesa. Kana tichinge tawana Jesu unoponesa, tinofana kuti tizadzikise kururama kwose. Zvikanzi kana tazadzisa saJesu zvaakaita. Regai ndikuudze vana vaMwari, Jesu akanga ari Mwari. Jesu akanga asikade kugara naMwari nekuti agara akange ari Mwari. Asi anoti zvinofana kuzadzikiswa nyika. Ekuti vanhu vanofana kupinda mvura. Asi havafani kupinda mvura kuti vasiye zviri. Vanofana kusiya zviri, vasiya zviri vobva vapinda mvura. Kana vapinda mvura vazadzikisa kururama kwose. Inyaya yakareba iyo. Inyaya yakareba iyo. Ndinoremerwa namashoko ekupedzera vatauri. Ndinoremerwa namashoko ekuti ndiudze vatauri pamusoro paJesu unoponesa. Madii kundibatsira nyaya iyi. Madii kundibatsira kuzivisa vatauri kuti vatauri kuna Jesu unoponesa, wekuti kana achinga aponesa tikapinda mvura tinogona kuzadzikisa kururama kwose. Chokwadi, toda kutenda kutsanangura kwose kuri kuitwa kuri kuisa pachena kuti chiri kutsvagwa naMwari pamazuva ekupedzesera zvikuru kuwana vake kuti wawanikwe vakarurama. Mwari ari kudaidza tose vana baba nana mai, vakomana nevasikana, ari kutidanira mukururama kunoita kuti tigone kugara muushe husingaperi. Zvino patange tichikurukura zviri kuiswa pachena zvakajairika kuti chimwe chinhu chichaitwa naMwari mumazuva ekupedzesera sezvakaitwa naJesu, ati paakapinda mumvura, akapinda mumvura aine chinangwa chekuzadzisa kururama kwose. Saka pane nyaya iri kuitika panapa. Johani achinyora achitsanangura, toda kuti timbotarise mubhuku raJohani tinzwa kuti munyori anoti kudii pana Johani chapter 3 pavhesi ya1. Pane murume anosvika kuna Jesu aine mubvunzo unokosha, anoti kudii. Kwaivapo mumwe wavaFarise wainzi Nikodhimo, mukuru wavaJudha. Yes. Vhesi ya2. Iye akauya kwaari usiku akati kudii. Rabhi, tinoziva kuti muri mudzidzisi wakabva kuna Mwari. Mimi mutori mudzidzisi wakabva kuna Mwari. Nokuti hakuna munhu unogona kuita zviratidzo izvozvi zvamunoita. Zvose zvamakaita hakuna munhu anogona kuzviita kana Mwari asinaye. Yes. Vhesi 3. Jesu akapindura akati kwaari. Zvirokwazvo ndinoti kwauri, kana munhu asingabare kutsva haangavoni ushe hwaMwari. Nikodhimo atsanangurwa semukuru wavaFarisi. Bhaibheri riri kuti anouya kuna Jesu usiku. Ndokubva ati kuna Jesu achitaura kwaari, anoskotaurawo nyaya yake, anoti mudzidzisi, tinozviziva kuti imi mutori mudzidzisi, kwete mudzidzisi chero, asi mudzidzisi wakabva kuna Mwari. But hakuna munhu pakuona kwose kwandakaita anogona kuita zvose zvamakaita kana Mwari asinaye. Ndo nyaya yakasvika naNikodhimasi yaanosvika nayo kuna Jesu. But pavhesi ya3 Bhaibheri rapindura rakati, Jesu anomupindura akati, ndinozviziva nezvose zvauri kutaura, asi ndine nyaya inokosha yekuti ndinoda kuti ndikuzivise kuti zvirokwazvo kana munhu asingaberekwi patsva nemvura nemweya, munhu iye haagoni kuwana ushe
hwekudenga haagoni kutohuona hatisati apinda pakupinda but bhaibheri kuti kutongohuonawo zvake haagoni kuona ushe hwekudenga ko nei Jesu wari kupindura mubvunzo uyu because Nikodhimasi haana kusvika kuna Jesu achimubvunza kuti ndodawo kuti ndipinde mvura zhinji zvinofambiswa sei hanipo pane nyaya ari kusvika achiti Jesu zvamakaita izvi ndakazviona kuti hakuna munhu anogona kuzviita asina Mwari but mhinduro yaJesu inoita sekunge isina kunanga Jesu aizviziva kuti zvinokoshera Nikodhimasi kuti abate nyaya yekubarwa patsva kutanga kunyange ndisati ndawirirana naye kuti zvawataura ndizvo saka anomutaurira akati shamwari hakuna kana munhu umwe chete anogona kuona ushe hwekudenga iye asina kuberekwa patsva. Nyika yose yakazara nevanhu vanoda kuona ushe hwaMwari but Jesu ari kuti chimwe chinhu chakakosha kuna vose vanoshuvira kuda kuona ushe hwaMwari kunzwisisa kuti hamugoni kuhuona kana musina kuberekwa patsva nemvura nemweya. Saka werenga pazasi Jesu anoti kudii achitsanangurira Nikodhimo akati kwaari munhu ungagoberekwa sei kwava mukuru ungapindazve mudumbu ramai vake rochipiri akaberekwa here. Saka Nikodhimasi ari kutoti nyaya inini handiinzwisisi munorevei mudzidzisi munhu anogona seiko kuberekwa iye atova munhu mukuru sezvandaita zvino munhu angaberekwa sei ava mukuru anofanira kudzokera here mudumbu ramai wake kuti agone kuberekwa patsva. Nikodhimasi ari kutonyatsobuda pachena kuti nyaya muri kutaura ini yandiomera handigoni kuinzwisisa saka ndinotodawo kutsanangurwa nemi but kana tenge takateerera vhesi ya1 yati akasvika kuna Jesu Nikodhimasi but Nikodhimasi aiva ani vhesi ya1 yati aiva mukuru wavaFarisi uye akanga ari mukuru wavaJudha. VaJudha ndo vanhu vaizikanwa nenyaya dzekunamata vanhu waiti kana vakuda kunzwisisa kuti Mwari anofanira kunamatwa sei wainobvunza vaJudha but Nikodhimasi aisangova muJudha chete naiyewo akanga ari mudzidzisi. Jesu pazasi anotozomuti ko iwe Nikodhimasi are you not the teacher usiri mudzidzisi waIsraeri here but mudzidzisi waIsraeri akanga achitarisirwa kudzidzisa vanhu pamusoro pezvaMwari ari kutobudawo pachena ari kutaura akasununguka kuti nyaya iyi handigoni kuinzwisisa. Zvazvinoreva ndezvekuti hazvitsvaki kuti munhu ave mukuru wechechi hazvitsvaki kuti munhu atungamire vanhu vanoda kuita zvekunamata Mwari vakatarisira kupinda mudenga kuti vagone kunzwisa nyaya yekubarwa patsva. Zvinotsvaka kuti tiende pamakumbo aJesu zvinotsvaka kuti titsvake pashoko raMwari kuti ko munhu anofanira kumbobhabhatidzwa sei kana kuti kubhabhatidzwa kwakakosherei nemhaka yekuti Nikodhimasi ari kutoti izvinhu izvi zvikaizvi inini handitozvinzwisisi. Nikodhimasi aigona kudzokera kumabhuku echiJudha onowerenga onotsvakurudza kuti rubhabhatidzo runofanira kufambiswa sei. Nikodhimasi aigona kunobvunza kune mamwe vadzidzisi wawaidzidzisa nayo kuti varume hama ndauya kwamuri regai timbokurukura pamusoro perubhabhatidzo but Nikodhimasi akaona kuti no ndofanira kuti ndinzwisise nyaya iyi ichibva kuna Kristu Jesu. Saka panguva dzino muteereri kana wafunga kubarwa patsva nemvura nemweya zvinotsvaka kuti unzwe kuti Kristu Jesu anoti kudii pamusoro penyaya iyi. Werengai pazasi. Jesu akapindura akati zvirokwazvo ndinoti kwauri kana munhu asingaberekwi nemvura nomweya haangagoni kupinda muushe hwaMwari. Jesu ndokubva atoti Nikodhimasi unogona kuita dambudziko rekufunga kuti panyaya iyi handisi kurewesa ndokubva adzokorodza futi shamwari zvirokwazvo ndinoti kwauri kana munhu asingaberekwi patsva nemvura nemweya haangagoni kutopinda muushe hwaMwari. Saka bhaibheri riri kuisa pachena kuti Jesu waitorewesa ende Jesu akadzokorodza statement izvo zvaireva muchiJudha kana munhu akanga adzokorodza zvaataura zvinoreva kuti zvaataura zvinokosha uye zvinofanira kuteererwa namunhu wose. Saka panguva dzino tatsaura kuti timbotaurewo pamusoro penyaya yakataurwa naJesu nemhaka yekuti hakuna achaona ushe hwaMwari hakuna achapinda muushe hwaMwari kana asina kupfuura nepamvura nepamweya. Saka haitori nyaya yekutarisira pasi muteereri yekuti unongoti zvinhuwo zvino vanhu vanongoitawo kumachechi avo pazviri kutoitwa zviri kutogadzirira vanhu kuti wapinde muushe hwaMwari. Tinzwe munhu waMwari. Yes. Ephesians chapter 4. Paul
achinyora muna waEfeso anotsimbidzira pamusoro pepfungwa yekubarwa patsva nemvura nemweya. Anoti kudii pana waEfeso? Yes, Ephesians chapter 4 verse 5. yes, Tinaishe mumwe nokutenda kumwe norubhabhatidzo rumwe. Paul ari kuti vanhu vanogona kutsanangura zvakawanda zvakasiyana, asi chandinoda kuti ndikunyorerei vanhu vepaEfeso, zivai chinhu chekutanga: tina Mwari mumwe chete, tina Ishe mumwe chete, uye tine kutenda kumwe chete. Faith, there is only one faith. Chimwe chinhu chimwe chete chiripo chakupedzesera, uye tine rubhabhatidzo rumwe chete. Nyaya iyi inogona kutaurwa navanhu vakasiyana siyana. Ndinotofungidzira kuti ndo chimwe chakakonzera Nikodhimo kuti ati ini ndichapedzerana naJesu nemhaka yei. Aiziva kuti kana akaenda kumabhuku anogona kunoona tsananguro dzakawanda dzakasiyana. Kana akaenda kushamwari dzake mamwe vadzidzisi aigonawo kunoona dzimwe tsananguro dzakawanda dzakasiyana. Saka akati ndinoda kunzwa pana Jesu, ndoteerera Jesu, ndonzwa kuti kudii. Paul achinyora achifemerwa nemweya mutsvene anoisa pachena kuna Ishe mumwe chete, kune kutenda kumwe chete, uye kune rubhabhatidzo rumwe chete. Saka chingoripo ndechekuti shoko raMwari kana richitsanangura rinotsanangura rubhabhatidzo rumwe chete. Zvimwe zvose zvingaitwe nevanhu vangaite, but shoko raMwari riri kudaidza vanhu kuti kune rubhabhatidzo rumwe chete. Ndo rwakaitwa Jesu Kristu paakauya kuna Johani. Pataverenga kuna Matthew 3, ndo rwaiitwa naJohani paakange achibhabhatidza. Verengai munhu waMwari. Yes, John 3:23. Yes, John chapter 3 verse 23. naJohani wakanga achibhabhatidzawo paAinoni, pedyo neSarimi, nokuti kwaiva nemvura zhinji ipapo. Vakauya vakabhabhatidzwa. naJohaniwo akanga achibhabhatidza pedyo neSirami, zvikanzi apa paibhabhatidzwa uyu Johani watiri kutaura nezvake uyu. Rangarira kuti mune dzimwe ndima mushoko raMwari anotonzi Johani mubhabhatidzi, John the Baptist, kuriwa kuti misheni yake imwe nguva zhinji yake yaakapedza zvainyatsokuzikanwa nazvo aizikanwa nekubhabhatidza kusvika anzi Johani mubhabhatidzi, kuriwa kuti akazvinzwisisa kuti ini ndine misheni yandakapiwa naMwari. Kana ndikabva panyika ndisina kuita nekuperera, vanhu vakawanda vanogona kusaona ushe hwekudenga. Saka akabhabhatidza, ndokubhabhatidza. Mukaverenga Mateo kuna chapter 3:4 inokuisirai pachena kuti kwaitouya kunyangwe navaFarisi, kwaitouya kunyangwe navaRevhi, vanhu vachiuya kwaari vachibvunza kuti zvatanzwa vhangeri todini. Johani aingowati, vakomana, nyaya munofanira kuita, tendeukai chekutanga. Kana muchinge matendeuka mazvipira kuti munoda kusiya zvakaipa mochibhabhatidzwa. Johani aisangopatika angobata munhu kuti kana munhu angoti ndoda kubhabhatidzwa utoti nekuti wati ndinoda kubhabhatidzwa handei kumvura. Handiyo yaiva nyaya yaJohani. Johani aiudza munhu kuti tendeuka chekutanga, kana uchinge watendeuka ndokuti tigone kukubhabhatidza. Kutendeuka zvinorevei? Kutendeuka zvinoreva kuzvipira kusiya zvakaipa, kuzvipira kusiya makuhwa, kuzvipira kusiya chipfambi, kuzvipira kusiya kuba, kuzvipira kusiya kunamata zvifananidzo. Kana munhu ati ndazvipira, Johani ndo paizoti kana wazvipira shamwari toda kuti upinde mvura zhinji. Saka John chapter 3:23 iri kuti naJohani wowo wakanga achibhabhatidza kupi? Pedyo neSirami, zvikanzi aibhabhatidza ipapo nekuti paiwa nemvura zhinji. Saka Johani akatora nguva yake. Ndinoda kuimagina kuti paigona kunge pachiwanikwawo dzine mvura, but Johani akati, komana, nyaya haingofaniri kuitwa chero pane mvura, but ndofanira kutotsvaga pane mvura zhinji. Kana ndisati ndawana mvura zhinji, kunyangwe ndakatumwa naMwari kunobhabhatidza, handigoni kubhabhatidza nemhaka nyaya inoda pane mvura zhinji. Zvikanzi akanga achibhabhatidza paSirami nekuti pakanga paine mvura zhinji. Vanhu vakawanda, vanhu vazhinji vakauya kwaari kusvikobhabhatidzwa naye, akanga ari ipapo. Mabasa 8 inoti kudii? Mabasa chapter 8 verse 38 akarayira kuti ngoro imire. Vakaburuka vose mumvura, Filipo nomuranda akamubhabhatidza. Bhaibheri rikuti panapa
pakanga paine muranda hatigoni kuverenga achitsauka ichi chose. Muranda weKandase ari kubva kunonamata kuJerusarema ari mungoro yake ari kufamba achidzokera Ethiopia kwaakanga ako. Zvino ari murwendo ari kuverenga muBhaibheri mukati meshoko raMwari, ari kuverenga matsamba magwaro matsvene, ari kuverenga shoko rinoti kudii, rinotsanangura kuti zvaakanga achiverenga zvinoratidza kuti akanga asingazvinzwisisi. Firipo atsanangurwa panapa aiwa muranda vaMwari. Mweya waMwari ndokubva wafemera Firipo wakati pane umwe muchinda ari kuverenga magwaro matsvene aMwari asi haasi kunzwisisa zvaanoverenga. Naizvozvo unofanira kumhanya panzira. Kana wamhanya panzira uchasangana naye, mubvunze kuti unonzwisisa here zvaunoverenga. Firipo ndokubva amubvunza, shamwari, ndaona uri kuverenga, zvaunoverenga unozvinzwisisa here? Ndokubudawo pachena akati, no, kuverenga ndiri kuverenga zvangu but handitonzwisisi zvandiri kuverenga. Bhaibheri rinoti Firipo akapinda mungoro. Wapinda mungoro wanofamba wachitsanangurirana zvapamagwaro. Ndokumutsanangurira kuti ndima yauri kuverenga yaIsaya iri kutaura pamusoro paJesu, uyu watambotaura kuti akauya akafamba panyika akabhabhatidzwa naJohani kuti kururama kuzadziswe. Ndokumutsanangura muranda weKandase ndokuti zvawataura Firipo ndazvinzwa, saka neniwo ndaakuda kubhabhatidzwa. Chokwadi. Akauya wega akati, inini ndaakuda kubhabhatidzwa. But uyu akanga asina nhomba yekungoti kana wose atanoda kubhabhatidzwa ndofana kubhabhatidzwa. Anoti, shamwari, ndazvinzwa kuti iwewe wati unoda kubhabhatidzwa, asi unotenda here kuti tigone kusvika pakukubhabhatidza? Iye akati, ndinotenda. Wakarayira kuti ngoro imire. Bhaibheri rati warayira kuti ngoro imire, wose vakaburukira mumvura. Pane mamwe mashoko anogona kuita sekunge madika asanokosha. Munyori akatora nguva yake akanyora pasi kuti wakaburukira mumvura haasi munhu umwe chete. Bhaibheri rati wose vakaburukira mumvura. Mukaverenga chitsauko chinoti abhabhatidzwa muranda weKandase naFiripo, wakabuda mumvura akaenda wakaparadzana. Saka mvura zhinji iri kutsanangurwa neBhaibheri, shoko raMwari, inofanira kunge iri mvura yokuti wawiri wagone kupinda mukati memvura iyoyo, wose wari wairi wagobuda. Saka Johani akatora nguva yake kutsvaga paive nemvura zhinji. Nemhaka yei wose waifanira kupinda mumvura zhinji. Mateo 3 yatawerenga inoisa pachena kuti Jesu paakabhabhatidzwa naJohani naiyewo akapinda mumvura. Abhabhatidzwa achibuda, ndo pakanzwikwa izwi richibva kudenga, uyu ndiye mwanakomana wangu wandinodisisa, wandinofarira. Mweya Mutsvene ukaburukira pamusoro pake uchiratidzika senjiwa achibuda mukati memvura zhinji. Saka Pope ngachinyora anga achitonyora achirevesa achiisa pachena kuti kune rubhabhatidzo rumwe chete, nemhaka yekune kutenda kumwe chete, uye kuna Mwari mumwe chete. Uru ndo ruri kutsanangurwa neshoko raMwari. Firipo aigona kutokomana ngatishandise dzimwe nzira, asi akaremekedza maitirwo azvo azvakaitwa pana Jesu, maitirwo azvo azvakaitwa even naJohani achibhabhatidza pane mvura zhinji. Saka mucherechedzo ndo wakaiswa mukati meshoko raMwari. Saka kana tada kusvika panguva dzekuti munhu obhabhatidzwa, tofana kudzokera kushoko raMwari tonotarisa kuti Bhaibheri shoko raMwari rinoti kudii. Kuriwa kuti kana ini ndikaberekwa nhasi handina zvandanzwa pamusoro paMwari, hakuna munhu auya akasonditsanangurira kuti kune kunaka kwenyika ichauya. Handina munhu andiudza kuti okomana panyika pano patiri kurarama tofanira kurarama muutsvene, tofanira kusiya zvakaipa. Saka kana ndisati ndagona kutenda handifaniri kupinda mukati memvura zhinji. Nemhaka yei Bhaibheri rati wose wakabhabhatidzwa wakatanga wabvunzwa, shamwari, unotenda here kuti ubhabhatidzwe? 16, yes, 16 verse ya 16. 16 verse ya 16. Yes, unotenda akabhabhatidzwa uchaponeswa, asi usingatendi uchatongwa. Unotenda ndo chekutanga. Kana iye akabhabhatidzwa achaponeswa, asi usingatendi achatongwa. Saka Mwari vari kuisa pachena kuti kubhabhatidzwa ndikwe vanhu vanotenda, ndikwe vanhu vagona kudayira muna Mwari, ndikwe vanhu vadzidza shoko raMwari sezvakaitwa nemuranda weKandase pamwe chete naFiripo. Kana uchinge watenda wobhabhatidzwa, saka munhu angobhabhatidzwire kuti ndiri kubhabhatidzwa kune kuti ndokwandafarira kubhabhatidzwa, kana kuti ini ndokwandiri kuda kwandakaberekerwa ndakabva ndangobhabhatidzwa ikoko. Nyaya haisi Jesu mumashoko matsvene muBhaibheri, haisi pamusoro pekuti iwewe wakabarirwa kupi, haisi kutsvaka izvozvo, but chiri kutsvakwa naMwari ndechekuti munhu anogona kusvika parubhabhatidzo mushure mekunge atenda. Dambudziko raitika nhasi rekuti kana vanhu vachinge vabhabhatidzwa wambozvipira kuti isu tinoda kusiya zvakaipa,
wozorarama upenyu uya hwawakamboti tauramba. Chikonzero chacho ndechekuti imwe nguva vanhu vabhabhatidzwa vasina kutenda. Ndakudaidza kuti nhasi kuri kubhabhatidzwa ototiwo neniwo ndinoda kubhabhatidzwa. Mwari ari kuti chinofanira kuitika kuti munhu asvike parubhabhatidzo anofanira kuzosvika ipapo mushure mekunge atenda mune zvinenge zvadzidziswa kana zvaanenge adzidza mukati meshoko raMwari. Handei pana Peter wekutanga chapter 3. First Peter kana Peter wekutanga chapter 3. Sure. Verse ya 20. Verse ya 21. Sure. Yakanga isina kuteerera kare. Nyika yakanga isina kuteerera kare. Chokwadi. Panguva iya moyo murefu wa Mwari uchimirira kugadzirwa kweareka pamazuva aNoa. Sure, yes. Mukati mavo vashoma ivo vanhu vasere vakaponeswa nemvura. Sure, yes. Na iwo mufananidzo werubhabhatidzo. Yes. Unokuponesai zvino. Usingarevi kubviswa kwetsvina yenyama. Panapa munyori ati mufananidzo werubhabhatidzo, but isina kuenda parubhabhatidzo. Zvikanzi unokuponesai zvino, but rubhabhatidzo rwacho runorevedza korora. Yes. Asi kutsvaka hana yakanaka kuna Mwari nokumuka kwaJesu Kristu. Zvikanzi rubhabhatidzo harurevi kubviswa kwetsvina yekunze, asi runoreva kutsvaka hana yakanaka kuna Mwari. Shoko raMwari riri kuisa pachena vateereri, patiri kugashira kubhabhatidza, patiri kugashira kuya kuna Mwari, zvatiri kungoita hatisi kutsvaka kubvisa tsvina yekunze. Kana toda zvekubvisa tsvina dzekunze, tina mabhathi nesipo dzakanaka dzinogona kuita izvozvo. Idzodzo hadzikwanisi kuti dzichenese hana yemunhu. Munhu paanouya kuna Mwari achiti ndatenda zvose zvinotsanangurwa neshoko raMwari mukudzidzisa kwechokwadi kwakaperera, kana agashira zvokwadi iyoyo akauya kuna Mwari achiti inini ndinoda kupinda mukati memvura zhinji, nekuti Jesu ati kana ukasapinda mumvura zhinji haugoni kuwana upenyu husingaperi. Chiri kungovawarirwa nevanhu kuteedza matanho aya kuti wawane hana dzakachena, wawane kururama, wasvike pakuponeseka. Dzimwe nguva muteereri, ungave wakapinda mukati memvura zhinji, asi ukacherechedza kurarama kwauri kuita unotoona kuti hausi kurarama upenyu hwawakati unoda kusiya. Dzimwe nguva muteereri, ungange usati wagashira rubhabhatidzo, but pfungwa yasimwa naJesu mushoko inokosha yekuti zvirokwazvo ndinoti kwauri, kana usingapindi mumvura kubhabhatidzwa nemvura nemweya haugoni kuona ushe husingaperi. Waingava usiri munamato wako here wekuti kana nguva ichitendera, mazuva achitendera, nenivo ndinoshuwira kupinda mushe hwekudenga, asi Jesu ati panofanira kuwanikwa rubhabhatidzo. Neniwo ndinoda kubhabhatidzwa, kubarwa patsva nemvura nemweya, ndowana hana yakachena, ndorarama mukururama. Kuya kwanzi vasingararame mukururama wachadururirwa hasha dzaMwari pakupedzisira. Munhu waMwari tinoda kuti tisvike panguva yekunamata. Regai tinamate. Baba wedu vari kudenga, tinokutendai panguva dzino. Tinotenda nekuti muri Mwari akanaka, munotaura kwatiri nenzira dzakafanira panguva yakafanira. Pane dzino nguva Mwari matiisira pachena kuti chamuri kutsvaga pamusoro penyika ino kururama kwevana venyu, kusiya zvakaipa, nekuti tifambe mukati mechiedza chenyu. Tibatsirei patadzidza pamusoro pekuberekwa patsva nemvura nemweya, tingazvitarisire pasi, asi imi matotaura mushoko renyu kuti zvinokosha, nekuti kana tisina kukugamuchirai mukubarwa patsva nemvura nemweya hatigoni kuwana upenyu husingaperi. Asi kana tabarwa patsva nemvura nomweya tiri kutsvaga hana yakachena, tiri kutsvaka kuwawarira, kusiya mabasa akaipa. Tibatsire Mwari tigone kurarama sezvamunoda mushure mekunge tapinda mukati memvura, tabhabhatidzwa nemvura nemweya. Toda kutenda nekuti muchatibatsira patichaita sarudzo idzi, patichararama sevana venyu takamirira kuuya kwenyu kwechipiri. Pakupedzisira Mwari hatidi kuparadzwa, todawo kupinda mumazambara asingaperi. Muzita raJesu tinokunamatai. Amen. Amen. Ndinoda kutaura kuti ndaponeswa ngero paro, pamsana popemudza wake ndichagara kumushako. Ndaponeswa ngero parake renyenye, ndaponeswa ndichiri mwana wake. Ndinofara ngekuti Jesu auya kundiponesa, ngekuti kupenya kwakeko
kuri kunditungamira ndaponeswa ngero parakere nyenye ndaponeswa sendichiri mwana wake ndinotondera muponesi ndichiri kufunga ndiye ndiri kuimba nguva dzese ngerudo rukuru rwake ndaponeswa ngeropa rake renyenye ndaponeswa sendichiri mwana wake ndichamuona mambo wangu ndoita mutemo wake achiri kunditungamira dakara kumusha kwake ndaponeswa ngero parake renyenye ndaponeswa sendichiri mwana wake chiripo chiremba kudenga chinondimirira ini tichaenda ngekukasika kumusha wake watenzi ndaponeswa ngero parake renyenye ndaponeswa sendichiri mwana wake ndaponeswa ngero parake renyenye ndaponeswa sendichiri mwana wake.